Masquera say Mure Zimbabwe. Welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanakariki kutanga kuyapi my channel. Please don't forget to subscribe. Subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe tawigira nyaya bulizwa na Dr. Outa Mzembi. Wayo Outa Mzembi vataura vachikomenta on nyaya ya va job Sikhala Abatwa vachiti vaka receive 2 letters from va job Sikhala vari mujeri vachitaura ivo vachiti condition yavo ya serious havasi kundwa mushe. Joba Outa Mzembi ataura vachiti this incident is very dangerous and problem in our job Sikhala iriwo kwanisa kulead to colon cancer vachiti ma symptoms ataura nawo job Sikhala vanhu vazhinji vakataura ma symptoms vakadiagnoswa colon cancer vataura ivo vakapa example ya Patson Dzamara zvinzi Patson Dzamara akabata Outa Mzembi 2 weeks before afa achivaudza ma symptoms yayanzi vakamuadvise kuti asike medication kunze kwenyika zvinzi asi Patson Dzamara akabva asika medication local local hospitals izvo akatadza kubatsirwa problem akashaika zvinzi saka the same problem ndo iri ma symptoms ava job Sikhala zvinzi saka inoda immediate attention vabuda vachikumbira kuna president Mnangagwa vachiti dai vabatsira vaita kuti va job Sikhala vabude vakataura vachiti hapana judge anokwanisa kuita set free va job Sikhala nenyaya yekuti vanenge vachitya vakanganisa basa zvinzi saka only president ndo vega vane makeys ekuti va job Sikhala vabude. Amene munoona sei nyaya yatatakuigira iyi yaburitswa na va Outa Mzembi tiudzeza muri kufungawo pamusoro penyaya iyi mu comment section.